Hey, hapo. Hapana nedhore rokomana tipe vanhu vabva. Aiwa murume wangu agare kwamutare mbosva. Aiwa tipeya mwendi munoda matobuda. Kuchengeta nasekuru kubara mukarati kudayo pana pakamboita murungu pana apa makambozviona kupi. Saka munobhadhara saizozo. Togeti hamusi kunobhadhara imi. Wabhadhara. Hatibhadhare. Togeti muri kubhadhara. Hatibhadhare. Kana zvada tipei mwana murungu tisare naye. Tangai mari dzamhururu tinyatsokunzwa iya. Hatibwakubi dai zvokufamba tione kwega. Sekuru vedu hamuna kumbowaridzira mhururu hapana chatambonzwa isu. Iwo tipeiwo. Iwe sekuru mugora kaite zvinofamba. Dhora akomana tivhuri. Iwe kana muda zvekuenda here. Saka akanaona pano bho. Handidzokerei. Machembera. Saka. Laurowa iwo. Unatikwanira iwo. Dora. Hey, apa tu mulai bapa? Itu urut ya, urut. Bila kana agak udah fijam. Apa